Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti senguva yose ndinovimba kuti manga muchibatana nesu pamunamato yese yatinoita yatanga tichiita. Ndinovimba manga muchibatana nesu. Ndinofanira kusangana nemi uye ndinotenda mufudzi Kristu zvikuru nokuda kwekuti pamukana iwoyo kuti tigone kusangana pamwe chete tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Haleluya. Sezvatakakuvimbisai svondo rakapera takava tanga tine shumiro yedu yechidyo. Sokuziva kwamunoita pashumiro iyoyo mufudzi Kristu vanotitaurira shoko raMweya Mutsvene pamusoro pemwedzi watinenge tapinda mauri. Saka vakatitaurira pamusoro peshoko raMweya Mutsvene pamusoro pomwedzi uno waKurume. Haleluya. Tinoziva tatofamba tatova pakati pawo, asi mashoko iwayo mashoko akakosha anobva kuna Mweya Mutsvene anotitaurira pamusoro pomwedzi iwoyo. Mufudzi Kristu vakatitaurira vakati mwedzi uno waKurume mwedzi weShanduko. Haleluya. Mwedzi weShanduko. Vane zvinhu zvavakataura zvavakasimbisa. Chekutanga vakatitaurira kuti munyika munomu mwedzi unoyu tichaona zvimwe zvinhu zvikuru zvichaitika. Shanduko huru ichaitika munyika muno. Havasati vadzoka kutitaurira nokutijekesera kuti shanduko dzacho dzinenge dzakaita sei, asi ndomatauriro avakaita iwayo. Vakati pane zvinhu zviri kuitika. Saka garai makateya nzeve muchitarira kuti zvinhu zvikuru zvichaitika munyika muno. Haleluya. Rangarirai tiri kurarama mumazuva ekuguma kwenyika inoyi. Vatsvene vapedo kutorwa, vapedo kubvutwa. Nyika ino sezvatinoiziva yapedo kuvharwa, yapedo kuguma. Maitikiro ari kuita zvinhu zviri kuitika kunze kwokungotiwo zvako haudi kubvuma, haudi kuvhura meso ako, asi vanhu vese vanoziva shoko raMwari vakaverenga bhaibheri ravo vari kutozviona kuti zvinhu hazvichisina kumira mamiriro azvo azvakaita. Pane kuda kuendwa nenyika. Haleluya. Kune vanopokana nesu patinenge tichitaura pamusoro pekorona iyoyi, tichitaura pamusoro pemishonga yekudzivirira korona iri kuunzwa, iri kumhanyiswa pasi rese. Pane vanopokana nesu patinotaura tichivataurira kuti aiwa, zvinhu izvi zviri kurongwa naSatani. Haingori nyaya yekuti kwaita dambudziko rechirwere chinoda kugadziriswa. Handizvo zvega. Satani ndiye wakatotanga nyaya iyi. Ane kwaari kuda kusundira nyika, une kwaanoda kuisundira. Ari kuda kuti nyika inge yava kugona kutongwa nomunhu mumwe sezvayava kuita iko zvino. Panongoita mukatarira zvinhu zvese zviri kuitika zviri kungorongwa nomunhu mumwe. Zvese zvokuti nyika ngaivhagwe, pfekai zvigombe pamuromo, muvhare miromo, fambai makafusukana, musagara makaswederana, piwai mishonga yokudzivirira. Kana usina kupiwa mishonga iyoyo, usina kubayiwa mishonga iyoyo, haufaniri kuita zvakata. Zvese izvozvo hazvisi kurongwa nedzinyika, zvine munhu mumwe kana vanhu vashoma shoma vari kuzvironga, zvongorayirwa kuvatungamiriri vedzinyika onzi chionai kuti zvaita. Ndosaka zvichiitwa nenzira imwe chete kwose kwose. Haleluya. Saka munoona kuti Satani ane kwaari kuda kusundira nyika, uye kwaari kuda kuisundira kwacho ndokwaichange ichazova kana vatsvene vabvutwa panyika panapa. Saka zvezvo takagara chimbokutaurirai, anoda kuti asvike ikoko nguva yake isati yakwana, asi hatimubvumiri. Takatomurambidza uye tinoramba tingomurambidza. Haleluya. Asi kuzobudirira panyaya iyoyo wakatokundikana
zvizhinji zvacho zviri kutoteuka. Ndosaka muchiona kuti vanhu vakawanda nzvimbo dzakawanda vakutonzwisisa zviri kuitika, havasi kungogamuchira nokungotambira zvinhu zvavari kuona. Saka muchiona pana makakatanwa vamwe vakuru vezvinyika vachitoramba kuti izvi hatidi izvi. Chii chiri kuitika? Minamato yedu iri kushanda. Kune vanhu vakawanda vari kusumudza manzwi avo vachiti izvi hazviiti izvi. Chii chiri kuitika ipapapo? Inyaya yekuti minamato yedu iri kushanda. Mweya mutsvene nengirozi dziri kufamba dzichifemera vanhu vakawanda vakasiyana siyana, vachingofurusa urongwa hwese huu kuti husaenda kwahuri kuda kuenda. Asi kuverengerai kubva muna 2 waKorinde, tsamba yechipiri kuvaKorinde, chitsauko chepfumbamwe, ndima ye10:9. Kwanzi uye Mwari anogona kuita kuti nyasha dziwande kwamuri, kuitira kuti muzvinhu zvose panguva dzose muve nezvose zvamunoda. Haleluya! Muine zvose zvamunoda, muchakwanisa kuita mabasa ose akanaka. Haleluya! Kwai Mwari vanogona kuita kuti nyasha dziwanzwe kwamuri. Ndaverenga ndima iyi nokuda kuti mufudzi Kristu vakataurira kuti mwedzi weShanduko, vakataura zvekare vakati shanduko, zvimwe zvinhu zvichashanduka, zvinhu zvoupenyu hwako. Kwanzi mumwedzi unoyu wakasungunuka kutsvaka zvinhu zvaunoda kuti zvigadziriswe mukati meupenyu hwako, nokuti kwanzi nyasha dzokugadzirisa zvinhu izvozvo dzirimo, dzakawanda nyasha dzokugadzirisa zvinhu izvozvo. Kwai imari here yaunoda kuti igadziriswe mukati meupenyu hwako? Utano hwako here husina kumira zvakanaka? Haleluya! Imhuri yako here isina kumira zvakanaka? Chii chisina kumira zvakanaka mukati meupenyu hwako? Chii chaunoda kushandura? Chii chaunoda kuti chigadziriswe? Kwai mwedzi uno weShanduko ndo mwedzi wazvinogona kugadziriswa. Kwai nokuti nyasha dzacho dzokugadzirisa zvinhu izvozvo dzawanda. Pane pamwe paunogona kutsvaka kugadzirisa zvinhu, asi poita sokuti hazvisi kufamba. Wanamata asi zvoita sokuti hapana chiri kuitika. Waita zvese zvaunofunga kuti zvinofanira kuitwa, zvoita sokuti hapana chiri kuitika. Asi kwanzi nyasha dzadururwa mumwedzi uno dzokugona kugadzirisa zvinhu zvako. Wakugona kugadzirisa mari dzako. Haleluya! Wakugona kugara pasi woronga kuti ndoda kuita mabasa akati neakati neakati, wounoaita obudirira. Wakugona kugadzirisa utano hwako. Haleluya! Wakugona kuporeswa. Wakugona kusungunurwa kubva pachirwere changa chichinetsa nokushungurudza nokutemesa musoro ichocho. Kwai Mwari vanogona kukuwanzira nyasha. Mwari vanogona kuita kuti nyasha dziwanzwe kwauri. Haleluya! Vanogona kuti dziwanzwe kwauri kuitira kuti zvose zvinhu zvako zvose zvigone kufamba zvakanaka. Haleluya! Kwanzi ndiMwari vanogona kuwedzera nyasha. Havadi kufambidzana navanhu vanozvikudza, asi vanowedzera nyasha kune vanozvininipisa. Haleluya! Saka mwedzi weShanduko, zvinhu zvako zvakugona kugadzirisika. Gamuchira shoko iroro. Usapinda mwedzi unoyu une mibvunzo uchinetseka uiti kuti zvingaitika, nenhamo yandakamboona nezvanga kana mashoko akadai achitaurwa, magamuchire, mabate. Ndokana achitaura achiti kana mweya mutsvene achitaura sezvizvi, anenge achireva kuti pane zvinhu zvagadziriswa. Ndowanzopa muenzaniso ndichitaura kuti zvakafanana nokunzi kudai hurumende kana kuti chii yoronga kuti atoda kubatsira vanhu vanoita mabasa avo, vanoita mhindu dzavo. Votaura nevemabhanga, votaura navo, voronga mari yoiswa kumabhanga, zvonzi zvakanaka,
mava kugona kuenda kumabhanga monopiwa mari isingakudhuriri, moishandisa kuita mhindu dzenyu. Imwe nguva yese wanga uchigona kuenda kubhanga kunokumbira mari, asi nemhaka yekuti mukana iwoyo wanga usati wavapo, kuda waifana kusvikako wovhunzwa zvinhu zvakawanda wanda, wonzi tipe zvakati, wonzi tipe zvakati, tinyorere zvakati, ndiani anokutsigira panyaya iyi, tsvaka munhu ane mari anokutsigira panyaya iyi. Womhanyiswa mwedzi 3, 4, 5 uchingondeya uchitsvaka kuti zvifambe. Gore rose zvochizobudirira kana kuti zvoramba futi. Asi kana pachinge pazogadzirwa mukana wakaita saiwoyo kunzi vechidoko vese endai munopiwa mari, kana kuti vese vane mhindu dzavo endai munopiwa mari, kana mukana iwapo hapachina mibvunzo yakawanda yaakuvhunzwa. Waakungoenda wongonopiwa gwaro wonzi nyora ipapapa, zita rako ndiani, chitupa chako chinoti kudii, unoda mari, zvii zvauri kuita, titaridze zvinongotigutsa kuti ndo zvauri kunyatsoita. Uchingopedza kudaro utosiya kuti saka ndozomirira kuti yanzi mirira henyu mangwana mouya motora mari yenyu. Hapana zvakawanda wanda zviri kuita. Chii chaitika? Pavhurwa mukana. Ndo zvakafanana nenyasha izvozvo. Pavhurwa mukana, hazvichanetsi, hazvichatemesi musoro. Chinhu chaisi kutorera nguva kuwana, chinhu chaisi bingiswa zvakanyanyisa kuti usati wachiwana, chawaitanga wambobingiswa usati wachiwana, waakungofamba wopinda woti ndauya, zvonzi mauya. Zvakanaka, takatokumirirai, mutundu wenyu ndouyu. Zvamanga muchida zvacho ndezvizvi. Nyasha dzawanzwa, wakugona kushandura zvinhu. Kuda wanga wakambositsanya uchitsvaka kuti upore, iko zvino unongoturika roho rwako, unongotaura shoko raMwari. Taura kuti muzita raJesu Kristu ndinoramba kurwara, mwedzi weShanduko. Saka ndinorayira kuti utano hwangu hushanduke kubva nhasi muzita raMambo Jesu Kristu. Zvakwana, zvotoshanduka, watogadzirisika. Upenyu hunofadza zvakadii, shoko rinonakidza zvakadii. Haleluya. Saka ndo mwedzi watinawo. Regai tinyengetereko zvino. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndinokunamatai. Ndoda kutendai nokuda kwomunhu mumwe wandiri kusangana naye pazuva ranhasi. Taura chiropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Ndinotaura nchiti wakaropafadzwa muzita raMambo Jesu Kristu. Haleluya. Ndonamata nchiti mwedzi uno weShanduko, zvinhu zvake zvinoshanduka, mari dzake dzinoshanduka, mabasa ake anoshanduka, mhuri yake inoshanduka, ichigadzirisika, ichisara yakamira zvakanaka. Ndinorayira mufaro mhuri iyoyo, ndinorayira mufaro mumba imomo nezita raJesu Kristu. Hama dzake dzinoponeswa nezita raJesu Kristu. Ndinorayira kuporeswa kwenyama yake nezita raJesu Kristu. Ndinorayira iko zvino kune vanga vachinzwa musana, vachinetseka nomusana, ndinorayira kuporeswa kwemisana iyoyo. Vanga vane nguva muchinetseka nomusana iwoyo, muzita raMambo Jesu Kristu. Musana iwoyo unopera kubva nhasi nokuda kweshoko rataurwa naMweya Mutsvene irori. Musana iwoyo unopera kubva nhasi, haucharambi uchikurwadzai muzita raMambo Jesu Kristu. Maakugona kumira makati twasu, maakugona kufamba makati twasu nezita raJesu Kristu. Maakugona kurara zvakanaka, hamuchavati muchinetseka muchishaya divi rokuvata naro nezita raJesu Kristu, muzita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai ndokurumbidzai. Haleluya, haleluya, amen, haleluya. Zvakanaka, ngatisangane zvekare musvondo rinouya, da kuti munyatsonzwisisa pamusoro peshoko iroro reshanduko. Zvinhu zvenyu zvamira zvakanaka, nako kuna vamwe wenyu vanga muchinetseka, kudaidzirwa kana kuti chii, kana chikosoro kana kuti chii. Zvinhu izvozvo Mweya Mutsvene vari kuti zvakupera kubva nhasi. Kudai chirwere idzihwa ramanga musinganzwisisi kuti idzihwa rakaita sei, risingaperi, rinoramba richingokunetsai, mhino dzakangovhara, zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, hamucharambi muchirwara nazvo. Ndozvirayira iko zvino
zvichibva muviri menyu nezita raJesu Kristu. Haleluya, amen. Zvakanaka, ngatisangane zvekare musvondo rinouya tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Pakati pese apa ngatinge tichibatana tichidzidza rhapsody redu. Mwari vakuropafadzei. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.